morning, guys. Morning. Good morning, Mama Kase. Mama Kase. Happy Friday. Happy weekend. Mama Kase kwa scan. Mama Kase. Hey. Mwisa iseko. Makarara here this time scan. Ndatofamba mai mwana ndatofamba ndatofamba here 7 kg. Ndakufamba dzimwe 7 ndakadzokera. Hey guys. Tikuda kuenda uko. Kunokwira hapo. Plenty sunshine here, my sister. Iko nodziri kuma 6 ka. But zuva rakatoti brengende. Saka chimajira panoti 2-1. Vanenge vakaura. Vanenge vanza. Anyway, Tatiana musada. Tatiana ndambomutengera mapirizi ekuti apota achimwa achirara. Amboti kudubu. Zuva rose. Zuva rose. Hai. Vakaipa. Mukai asikana tikure gomo. Mukai tikure gomo. Ndatombodzika zvangu maka. Hanzi nenhamo dzake here. Nyaya yacho iri confusing handiti. Close source nezuro akatanzi ashaika handiti kanzi asvika kuhospital akanzi akadeclarewa dead. But kuri kunzi vakazomani hanzi samwe samawo magetsi akabva azosvika here akabva kwanisa kuresuscitatiwa. Saka ari pacritical hatisi kuziva chokwadi. Kana chikadaro chokwadi chinoti Mwari matifuridzireko nepanorwadza. Anyway, zvigofamba sei? Azoshaika here asikana imi azoshaika here geri mapanzuri. Muimbi uyu asikana anoimba nziyo dzerinakidza. Hayo ndofemereka musazvinese chigomo chakaipa ichi. Nange kutadzai mota tichigomera kukwira. Kutadzai tichigomera. Haiwa. Saka pakumbokwira apa boso kuti. Ndouya panapa 3 times a week. 3 times a week. Monday, Wednesday, Friday. Ndokwira ipapa ndoburuka nekukwira. Hanzi snomu. Shame. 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 Eish. Zvakaoma scan. Eish. But Mwari vatichidiko, Mwari vatifungire kugore rina scan. Within this short space of time, guys, tarisai zviri kuitika. Ma-accidents apedza vanhu murodhi. Ma-accidents apedza vanhu murodhi asikana. Eish. Eish. Mweya wake uzorore anyway. Eish. Very young, anyway, very young. Actually, life ahead of him. Hey. But now the thing is, guys, the government of Zimbabwe, it's seeing all these things happening, right? Roads of Zimbabwe are paid. And what are they doing? Vanona kids kwa here, vanam tino machakaire. Ndimi minister ema arts. Ndimi munotarisa ma artist haya. Iko zvinomwe artist adona. Nekuda kwe accident. Munogara muma board meetings. Munokwanisa kuaddressa nyaya yemaroads. Maroads atera vanhu sura nezuro. Aisawo mwana wechikoro anga achinzi anga achiita form 6. Anditi akanga achidrive wechikoro. Akaita accident zvakare akaparara ipapo. We are having this young generation. Ndo iri kuenda. Young generation yapera. Young generation. Yapera. Nemaroads edaya. What is the government doing to improve the roads? Guys, sometimes we need to speak about these things. And the government educator say, even one of the makono shikopo. And it one of the shikopo. Kopo for November makombi. Kopo for November motor. My private cars. Muma roads and ngani makomba emu. Nyando soro. Hey. Chikomo chindo chisiwa. Hewa. Chikomo ndo chisiwa. Saka mkana chifemereka guys musanya ku usho. Handitika. Government of Zimbabwe, my minister of transport, minister of roads and whatever maintenance. What is happening in Zim? What is happening in Zim? People are dying every day, and you tend to ignore what you are seeing. People are crashing every day.
Every day people are dying in accidents. And what is the government doing? Do you really care about your people? Do you care about us? Do you care about the future of tomorrow? Muno care venyuwana because they are in capable hands. Havatori mu Zimbabwe. Vanodza kune dzimwe nyika dziri kunze. Vanogara kune maroads ari perfect. So you don't care. Kuti mutenge mukati makuita maroads. Munotora maChina. You give contracts to the Chinas. Whereby you know the Chinas what they'll do. They'll just take the cement, steal the cement, or whatever they do. It's actually fake. Right? Kana kuti contracts inopiwa munhu wenyu kuti anotenga zvinhu zvakashota muroad. Kuti pasina nguva guys pungapinda pa road yema Chivitenof uchibva kumasviku ku Bait Bridge Chivitenof uchienda kuningikiri uchienda kuchiru kushurugu kweru pa Chivitenof asana mbona zvakadaro road yo inonzi agadzirwa nemaChina guys ine mahumps mota inodensa ine yakaurawa panofamba nematrucks iko zvino matruck akona road yando zvayo akabva atiza akaenda nopinda muroad yemasvingo iri kugadzirwa iyi meaning to say kuti it's no time same road yemasvingo iyoyo inenge ita the same thing vanofamba vachizorora zvepano pano ndo paunotofamba uchizorora panapa you like it or not uchizorora hanimaona saka panofamba sei matruck akabva atiza kuroad yaifamba naye Chivitenof nobva inanopinda kuroad yemasvingo iri kugadzirwa iyoyi. Give that road 2 years, 3 years to come, you see. Inenge yaparadzwa nematrack. And they don't do anything. Vanhu road yekwaChivi yaya ndiri kutaura iyi yakapedza vanhu guys paiti taxi kana chibva kuSouth Africa mataxi kuSouth Africa yaya makatsakatikira vanhu vakawanda vazhinji vari pana mai venyu vabereki venyu vakatsakatikira paroad yaya vachibva kunotengesa madheri kuSA paifa vanhu motaxi aitika ikaita accident hakuna ibuda munhu wese aitsakatikira imomo asi hapana nothing has been done yakangodaro road vanhu manje pakaita accident yebhasi nekombi nemota diki vakafuta vanhu vakafichirapo hanimaona road yedu tingangofarira tanzi road yanaka tikutaura one road yeBait Bridge to Harare ko mamwe maroads ese ko mukati metown yeHarare maroads acho akamira sei ko kumarcation yeHarare ndoguta guru kwakamira sei what is really happening Tumela? What is really happening guys? Kuita ngenyika sina matungamiriri kungenyika sina maminister basa remaminister nderei imbondiudza iwo minister akaiswa wemaroads nechichi basa rake nderei. How can one focus in one road? Uri minister you focus in one road chete inobva kuBait Bridge kuenda kuHarare ko dzimwe road ko vashingashandisi road iyoyo hazvi make sense guys, doesn't make sense. Guys, no man, no. Ndakarubatikana moyo wangu nesichona mwana weform 6 ndakatasa mapicha zakakandwa ndikati Mwari vabereki vemwana uyu vari kufira sei right now. Form 6 wadzisa mwana kokubva ari mudiki ave form 6 uko utarisirawo kuti pamwe vakatitsvaga university kuti next year aende vongodzi uyai mota yaparara nekuda kwemaroads ari munyika medu. But tina minister boterekwa makorokoza apinda muroad manje guys, mark my words, boterekwa riri kuwira mukati, boterekwa riri kudonhera mukati, ende rikadonhera mukati pasina mabhazi anenge ari pamusoro paya kana mota because pacha vanhu vakawanda. Makorokoza ari kuchera achipinda pasi peboterekwa rinove ndo rakabata roads vari kupinda imomo and no one ari kuita basa nazvo hapana. Uchikwira paboterekwa paya guys unotonzwa kuti mota inosheka, bhazi rinosheka. Uchikwira boterekwa riya mabhazi akawanda akutiza akuti akasvika kuChivi uko kwaChivi anochinja oenda nekushavani haachaendi nepaboterekwa. Mufunge nenyaya iyoyo yekuti road yaya haisisiri safe, inodhenza, boterekwa rinodhenza. Hanimaona hatina zvotokwanisa kuita. Basa remapurisa kugona kurova vanhu vautengesa mustreet
Pasari mapurisa kugona kurova vanhu vari kutengesa mustreet vari kuzama kurarama. Munhu ari kutengesa mavegetables $1, munhu ari kutengesa matomatoes e50 cents ndiyo vanogona kudzingirira vachirova. Kuti vaite kunobande kunobata vanhu vari kuchera road, vari kuchera makomba pasi peroad. They can't. And we are told kuti nyararai. And then rimwe bonga bora ngoma robuda zvaro chiti kwanzi zvinhu zviri kunaka. Nyika inovakwa nevayo. Beit bridge yanaka, border post kumba zvinhu zvanaka. Kasarimo muno South Africa ku Pretoria kwatengesa masamusa. You are walking around nebucket remasamusa uchitengesa. Urikuza kunogara kumusha. Kwacho kwari kuti kwanaka ikoko. But you come here and you preach to us kuti hanzi zvanaka. Handiti zvanaka indorogara kumushaka. Skiri riripo ndere kuti raifunga tichapowo. Vachapowo ma GD6 zvino zvakaramba. Melissa zvokuti munhu anga achimhanyana tikudisa atizvizivi tutohwa newe. Sisi we don't know about that. Sisi ututaura zvataka. I'm talking about the pictures that I saw of a young man, right? Of a young boy. Ndizvo ndikutaura zvokuti akazita racing tutohwa newe kwanga uripo. Ina handizvizivi. Zvokuti akaita accident netruck. Ina ndakona truck. That's why I did not talk about the truck. I am talking about the car yandakaona yanga ine mwana. Ni mwana chainzi afa. Zvokuti vanga pane truck iwo come and tell us kuti no. Akaita accident netruck pakadai. Usada kunge uda kuuya kuzo tidema tane seningi mwana akasadai. Hakuna munhu anodeserva kufa no matter what. Hakuna munhu anodeserva kufa. Ai resari one here muroad yacho. Because racing ndezve ai resari one here muroad yacho. We don't know. We just saw pictures. And it's of a young boy. Atinza ita accident nemota yered. Zvetruck rakutotunza tozvinzwawo pano. Atizvizivi. Well, we are talking about the roads. Ndo atutaura nezvawo zvokuya kuzoda kutudzira taura nezvakati iwe unogona kutaurawo futi tuyatoteerera ikoko. Handikuona marodhi edu akapera kuZimbabwe akaparara and no one takes a notice. Hapana anotarisa. Hakuna. Do you know the reason why, guys? Munoziva chinondishamisa ka chinoita sometimes tizonyarira kutaura nyaya idzi ndechekudai. That munezonzwisisa ndechekudai. We talk about this. Somebody comes obati munopenga imi kumuzvinhu zvedu zvanaka kunoko ari kudriva musame roads dzikuita accident every day vanhu vachifa. Asi angashara kuti nyararai tiri kuvaka nyika ndeve nevayo. Handiti mangwana it could be you, tomorrow it could be you, because hauna road yako wega. Zvinhu zvanaka kunoko musataure muda kusilence vanhu vanenge vachitaura. But the matter of the truth is shop yatotenga i1 and I'm sure hakuna nokupiwa discount. Munotenga zvakafanana. Iko zvizvi prices have gone up. Munandisa price yanoda kuZimbabwe. Hakuna anokontrola ma prices mushop. And tinokonotenga tese servita yo $4. Tese. Antimaona. Come on guys. Zvinozvinuka, zvinopedza pawo. Tarisai marodzi ekune dzimwe nyika. Irodhi yemurukesheni. Tarisai rodzi dzekune dzimwe nyika. Irodhi yekuti nesu tikutofamba panapa tichito exercise panotojimani wakawanda panapa because pagomo. Hanimona. Panojimani wakawanda panapa because rodhi yacho una izvo yakaita hapana kana pothole. Mukaona pothole munditaridze. Hapana kana pothole. Irodhi dzekune dzimwe nyika idzi. Dzekune dzimwe nyika idzi hatina kana hapana kana pothole. Kweda hapana. Hakuna. Chandakaona kuti tine era ka ndechekudai. Ndakaona president vachinda vaina mutswaledi vari paboda. Vadedzwa kunzi uyai muzoona boda. Obviously vaioneswa kunzi vana venyu vanopoya nepapapa. Vopoya nepapapa. Kuti vapinde muSA. What did the president say? Nothing. Vaitoti muvhare apa napapa kuti vasapinda. Mugovhara apa napapa kuti vasapinda. Right? Baba vanogara pasi and see what is the root cause yekuti ndinodedzwa kune dzimwe nyika kunoitwa mokari kune dzimwe nyika kunzi muone pari kupoya nevana venyu. Root cause chii yekuti vana vari kupoya vachienda kune dzimwe nyika? Root cause chii?
Road yakanaka singaiti apa road I see main road. It's just a road that is coming from kwainobva kuzosuka ichinda kudzimba uko. Handimaona. Baba vanoti vagare pasayensi kuti chii chiri kuitika. Vana vangu vari kunzi vauye kunoku. Handika kuti vasimuke vachinzi vari kupinda every day 10,000, 20,000 per day. What is really going on? Guys, mwana ukadedza kuchikoro every day. Ukanzi mwana ukaita basa kurowa vamwe every day kuchikoro. Ari kurowa vamwe every day kuchikoro. Sembereki, what do? You sit down and say, wotsvaga kuti mwana ari kurowa vamwe chii chiri kuitika. Ane matemba issues here. Ane ngani zvaakashuta here. Chii chiri kuitika. Handiti haungojump into conclusion. Wotsvaga kuti mwana chii chiri kuitika. Handizvo here. Baba vedu vakaenda kutaridzwa maburi. Ngaitoti nepapa pamusimbisa apa vasapinda. Musimbisa asapinda. President, muri kuziva here the implication of what you are doing? Do you know the implication of what you did? Vachavharirwa kuuya pinda muSouth Africa. Vobva vagara kuZimbabwe ikoko. Futi dzichapinda muZimbabwe. Dzakatanga kutopinda kudhara futi muZimbabwe. Crime ichawanda muZimbabwe. Nokuti vamwe vacho vana vanga vachinda kune dzimwe nyika vachinoshandira, right? Vari magarden boy vachienda kuma construction companies. Now vavharigwa. Hakuna construction. Hakuna kwakuti vanda unoshanda. Garden boy anogona kuafforda garden boy these days ndiani. Hapana. Crime is going to be worse kuZimbabwe. Vanhu vachakorohwa munhu brabra. Fungarohwa munhu chaiko. Fungarohwa munhu. Anotora. Crime ichawanda guys. Munyika medu. Kuti vanhu vanenge vanzavharirwa border. Instead yekuti muite negotiations. Dzakaita dzimwe. Guys, I'm sure pagomo pananda yapo. Panga pasisina network. I'm sure pasoro pananda svika. Papa pasisina network. Papa pasisina network zvachose. Zvinorwadza moyo guys. Zvinorwadza moyo chaiko chaiko. Zvinorwadza moyo. Atidi kuti tichinyeperana asikana. Bedwe marodzi edu apedza vanhu. Right. Imwe nyaya guys yandoda kuti titaure. Ndosimbojima nemukadzi uyu nhasi tapesa ndamutangira. Uyari kupindako. Nhasi ndamutangira kuya. Ndakutodzokera. Because anti vanoda kuenda kuofunasi. Saka imwe nyaya iripo guys day kudai. Hona ipata kuenda tamuna October. Takuinda muna November. Antika mbudzi tobva tapinda muna December. Anditika vanhu vakawanda time iyi yakafanana na August. Vanhu vakawanda ndopa vanopira. Vanhu vakawanda ndopa vanobata chita madoro avo. Vanhu vakawanda ndopa vanoita zvinhu zvakasiyana siyana. Handi muri kunzwa kuma families kwatinoberekwa chaiko chaiko. Anditika zvisiri zvokuti road kuma family kwatinoberekwa. Time iyoyi ndopa vanhu vanotya tikutenda tikubika madoro emumusha, tikubika madoro emudzimu, tikutenda kuti amene vanani vakazotichengeta vakazodidi panoitika zvakawanda. Panoitika zvakawanda. Panoitika zvakawanda. Handimona a lot of things happens patime iyoyi yakafanana na August. Handiti saka kuma family kwatinobekwa guys kune zveko zvinoitika. Kune vanhu vanobata kune vanhu vanoteurira nemazita enyu. Kune vanhu vanoita zvinhu zvakawanda vari kuti varida kupfuma vachitaura kuti zviri patiri ngazvibve zviende senge kana uri nherera usina vabereki hazvina basa kuti une 40 years kana une 50 years kana usina vabereki you are an easy target yekurasirwa zvinhu because une uchinzi ngazviende kwaningi. Andimoona hakuna munhu anomira chinhu kuprotecta mhuri yangu saka zvinoenda ikoko. Andimoona saka munhu wese afunga kurasira chinhu chake mufamily kune kunotozikama kuti iwe ndiwe easy target zvinongoya pauri mamhepo anongokandikwa pauri zvino zvichingonzi ngazviende kuimba kwaningi ngazviende kuimba kwaningi nokuti hakuna mubereki anosumudza musoro hakuna mubereki anomira zvinoitwa nevanhu vemufamily izvi. Andimoona yangu yekuti iwe pachako nguva yachako endai handika dipendi nezvaunobhilivha handichika mira panzvimbo dipendi nezvaunobhilivha ndosaka ndichizodangu Mwari panguva dzakadai nokuti haana zvibingi. Ukada kuti zame kunobata-batawo vachibata-bata kana ukaona vakanosangana nen'anga dzekuna naMalawi Mozambique dziri strong unokudubugwa. Handimoona unokudubugwa. Saka zvaMwari azvo zvina zvibinge unongochema uri pana Mwari kuti Mwari ndirangarire hona ipata kuenda apa nokuti hakuna chinokunda munamato ende hakuna chinokunda Mwari. Hona ipapo iwe zvakaoma ipo pagome panomanya kudai. Handimazviona saka zvinhu zvokuti garaiwo muri alert vasikana. Andichika garaiwo kunonzi upenyu mwene wahwo. Anditi upenyu mwene wahwo ndozvinotaura iwe uri mupuridzi weupenyu hwako. Andichika
take care of yourself. Sometimes mutsa masiso wega one chichikuitika because panguva yatiri kuenda ikai maaccidents achatora vanhu vakawanda asikana utotangonotya kana kukwira mumotikari chaiko kuti uistate kudai nokuti chero uri right mwe munhu anenge achingokupinda handiona munhu anenge ane mhepo dzekwake kana dzangobata anongorara uyo akanangana newe handiti mazviona. Saka nguva inoyi vasikana vanonamata itai zvokuti munamate namatai mutsanye handitika vanoitawo zvechivanhu vanozotanita sei itaiwo zvamunoita depending nezvaunobhilifa handiti mazviona. So zvinoda kuti iwe pachako uzvimirirewo vasikana because nguva itakuenda yaDecember iyi zvikuru sei vanenge vachifamba even masatanist chaiwo masa anzi mumvuri wenyu kana iwe susudwe hanimona even masatanist chaiwo guys masatanist ndiyo time yawo yekudeura ropa iyoyi masatanist ndiyo time yawo yekudeura ropa iyoyi ndiyo time yemasatanist yekudeura ropa iyoyi hanimona vanenge vachigara zvipato zvavo vachiitawo zvavanenge vachiita vachisacrificeawo kune zvigodzi zvavo zvimagodzi zvavo vachiitawo zvavanenge vachiita ndiyo time yavo yavanenge vachisacrifice iyoyi hanzi 6:30 ya and 6:30 ndamuka nguva yako ndabuda nenguva yako chasini ndatodzokera si unotya kupinda mabhazi ekumushaya zvinenge zvodotyisa guys because unosvika kuti zviri kufamba sei hanimona unosvika kuti zviri kufamba sei handimaona. Saka vedu weka nguva inoyi kai kunodeuka ropa nguva yaDecember iyoyi garawo uri pamunamato ngoti Mwari ndiprotectewo Mwari ndirwireiwo hakuna munhu anodiseva kuti hanzi ngaazofa kana kuti ngaazodai hanimona hanzi Africa is beautiful Africa is beautiful unotya unovhunduka uchibuda kupinda motika dai ngoti Mwari ndikomboti uchida padhuze apo Mwari nditarisirei because unenge uri right handitika asi kune mumwe munhu asimudzikwa mhepo dzake kumushaokodzi tofunga kutomutora panguva iyoyo handitika ende waita victim of circumstances unosanganikwa newe uri pakati achibuda murodhi wosvika achinoparadza iwewe hanzi murume wakaita exen madeko thank God is alive sorry hako my dear sorry handimuona totenda Mwari kuti at least akaita mupenyu hamene zvazvinoita so iyoyi mwedzi hamene zvazvinoita sikana hamene zvazvingori so hamene kuchengetwa nyasha mufunge kumuka makuseni uchiona zuva kudai tiri kuona ramuri kuadmire imwe vanhu vari kuchanda kusina chizuva kwenyuko muchiona zuva iri kudai inyasha dzaMwari idzi inyasha dzaMwari mufunge inyasha dzaMwari hakusi kugona. Saka chiti do not take things anything for granted nokuti nyasha idzi dzakakoresa naimi guys kana zvikanzi nhasi cheko chaiko ngatibhadharei nyasha dzaMwari dzekuti izvozvi right now tiri patiri apa wamukaona zuva ungabhadhara mari chiripo here chiri equivalent to grace yekuti unomuka makuseni uchiona zuva? Is there any amount that is equivalent to the grace every day you wake up and you see the sun? Pane grace here, pane amount here figure yekuti unoti handiwa pamari yakati it's enough? Hakuna. Let's not take anything for granted. Uyu Mwari uyu ngatimutendei because tinoitigwa nyasha vedu zuva nezuva nyasha dzoga ini hangu the greatest gift andotenda ndiyo iye upenyu. Zvimwe zvese izvi tinozotenda ma-added blessings but the greatest gift of all upenyu hwokuti ndamuka makuseni kutogona kuenda kunowoka down the hill nekudzoka up the hill handi munoona upenyu igrace hombe yekuti I cannot take it for granted. I cannot take it for granted. That is the greatest gift of all life. Naizvozvo ndoti ngatiregei kuti tirambe tichiita basa rekushorana mazviona ka kuti upenyu idova tozvitaura izvi upenyu idova material things comes and goes asi the blessing of God stays. The blessing of God stays. Material things ma-added blessings. Ngatiregei kumadzimai zvikuru sei kumadzimai ngatiregei kutarisirana pasi kushorana kuvengana nokuti tiri kungorarama munyasha dzisiri dzedu nyasha dzauri kufamba nadzo iwe nedzandiri kufamba nadzo ini nedziri kufamba neuyu hadzisi dzedu tese hapana nenyasha apa hapana muridzi wenyasha idzi muridzi wenyasha agere zvake paakagara pachigaro chake ari kutarisa tichibvumburudzana tichiitana zvakaidai tichidai handimaona gera arwadza vanhu vedu we
no, hakuna angachi expect, hakuna, like this was a blow, hakuna angachi kana hakuna kana angachifungidzana tasati tinganzosara kuti Gere aita accident akashaika. Zvakaoma, zvakaoma, hakuna angakazvitarisira kana honai vamwe vanomuka makuseni vachiya kuzozara tsvaga mabasa iko unasati vazara kapaposition vanozara ukauya kuma8 vanenge vazara. Unotonyatsoona kuti upenyu hwati kurarama hwakasiyana siyana. Nezvaunowana izvozvo zvandataura zvazvi tenda Mwari, zvaunowana zvishoma izvozvo tenda Mwari. Munoziva kana vakagara vakazara pamwe unoti kuseni kunoko vatoepe tikuinda nepo tikupfuura nepo takagara ikozvo vakagara makuseni kudai vachiri vashoma, tikadzoka kuma8 apa munemi munoti nhai Mwari. Saka pano unongwani pachisarani vanenge vakaza inyasha. Munhu anogona pedza 2 weeks asina unongwa, vhiki agara pasina unongwa, vhiki agara pasina kunongwa. Saka una kuti ndipande ndichiti pepe tenda Mwari, tenda Mwari nezvaunenge unechi zvaunenge uchipiwa. Tenda Mwari, tenda Mwari because Mwari autokugonera. Because pakaipa zvakaoma, zvakaoma zvacho zvinoshamisa. Hanimona tenda Mwari hanzi mabasa hakuna. Handiti kuona zvandaitaura zvandiri kutaura kuti umwe munhu anenge achishara haugutsikani nditori nekaupenyu kako kari nani, you are not satisfied. Ndikuti honai vana nomukira kuzogara vachitsvaga kuti ndoitei, but isusu hatigutsikani. Hauzive kuti panobuda sei, outcome inenge yakamira sei, you don't know at all, but you are not satisfied. Hausimbori satisfied at all. Muri right here ndaona manditarisa alright, ndida kubvunza munozara apa everyday ndopfuura neapa ndipo apa mundiona achinji kacho ndichiinda kujimuko munenge makazara apa munotogwa sei apa kana muchita mabasa? Inosvika yongomira iti ndawana rutu. Saka nemawandira munenge makaita apa makazara paya, saka zvinofamba sei kuti uwane basa? Let's say per week munowana nelaki rako, asi kuna umwe kuti angona topedza kana vhiki asina kutogwa kana 2 weeks chaidzo achingouya chete. Munogara kupi? Kusasuku sade kundau munobva nekurunda netsoka imi seriously nepapagoma pa everyday patiri kuita exercise muri pafamba everyday. Eish you never know, you never know. Until we are talking just now, like as if we are as I'm talking right now, I have people that are watching me on live. There are many people that are watching me. I think right now I've got about 300 people watching me. We are having people also who've got businesses, right? They see the place. The next time they come and look for you. And it, so don't lose hope. Like in Jinombo Dini Vanombo Chipano Chikafu. Eh, Vanombo Pai Chikafu, Ashtenderra Vaya, Dini, Vakweso. So Jinombo Nachi Bunza uti. Nekuanda kwa makaita pana pa makawanda. Mwenda kukrima tatu ko kwaka zara uko kurutana nguko. Moba komenda kumakuwa kuseru kwaka zara. Waterfall mo yatora mkombe atitauri kwakanyanyisa kuzara. Saka mabasa acho everyday anenge achibvepi. Ndiri kuyazozvibvunza kuti sevana kumusha nezviri kuitika kuZimbabwe negovernment yedu isiri kuda kuchinja zvinhu. Andika ichiona ipa zvinezvi tikuona kuti president yedu mazuva apfuura vakauya vakaenda kuboard vachitonzi vhara apa like baba unotsvaga kuti root cause kuti vana vangu vapinde 20,000 per day munyika South Africa chii wogadzirisa. If he's not doing anything muchizara muno muri muno kudai so tichiurawa semhuka munomu tichitwa yese munomu vari kufungei vari kumusha because vavo vana vamo munyika nditi vari kune dzimwe nyika vari kurarama variko kune dzimwe nyika vari right. Imimi muri kumuka mune mhuri munonga makusoni chamuzomira panapa mhuri inenge ichita mwana haugoni umudzira ndachingwa andamari chingwa nhasi anenge achida chingwa uri kuzomira apa but kumusha kwedu tine vanhu vane mari who are capable of going back and opening makambanisi akavharaya vari kona vari kune dzimwe nyika vanayo mari vokuti vekuvhura nhasi vana kadoma textiles vana bhata vana chi vana zimalezi vananovhura kana noshanda but nyika ikapiwa machaina
China ribhadhari rakafanana neIndia. China rinobata munhu rafu. Vana vakazara imi ndimari dzenyika makazara kune imwe nyika. Nyika yemaChina yatora nyika yenyu muri kunoko. Saka chii chaitika? As much as tisingadi kuzvitaura totakutozvitaura. Andimaona. Saka I wish you all the best, my brother. Ndogara hangu mudhuzo. But ndikangwana ndichapota ndichiya panapa chichikutora iwo panapa. Andichika muswere zvakanaka. Zvogwadza vasikana. China rauya riri kututa lithium paZimbabwe apa. Riri kututa lithium paZimbabwe China. Richinda nekuti riri kuindisa kupi. Guys, ndatindikudze kuti mukaona maChina akudla sadza remunga. Akudla sadza remunga maChina paZimbabwe apa. Antika nige kuti vatokonza. Vatoone vemunyika mavo maimwana. Vanhu venyika vachitambura. Vari kumwe nhai baba. Pamunoti hanzi nyika inovakwa nevene vayo. Ndine mubvunzo ipapo. Inovakwa nevene vayo how? Vana vakazara masititi vasina chepekutangira. Anovaka nyika ndiani pekutangira. Anovaka nyika ndiani mari yestart. Hanti vana vazhinji vekuZimbabwe havana kana sera havana pana pekutangira. Vanovaka nyika iyi how? Vanovaka nyika iyi how? Mukona vana vanenge vatotogwa pandikuenda vatotogwa topinda muzirori kutoenda kubasa afu. Kusvika imbondudza baba vanoti nyika inovakwa nevene vayo. Tinoivaka inovakwa nevene vayo vane mari dzavo vakafanana nemi. Handiti ko vana puna vasina povo vanovaka nyika iyi sei hana start yekunochera mugodhi, hana kana excavator kuenda mugodhi, hana kana chaanacho. Vana vofira mukati mumamaini here vachita illegal mining vachiti vari kuvaka nyika. Vanovaka nyika yacho sei? Vanovaka nyika yavo sei? Muza nyaya yageri mapanzuro iri kutorwadza. So guys, pafeya chaiko chaiko. It's just such a young boy, a young man with a promising future. Kungonza aita accident afira ipapo just like that. Ma roads enye kuZimbabwe president vanoona ma roads every day. Vana vavo they fly. Imimi amuna chamunokwanisa kuti muiti. Vana vavo they fly every day. Vaimbi vapera muma roads, ma artists apera ma roads, and we are not supposed to say anything. Tosh Taura. We are not supposed to say anything. Come on, guys. Ndatimuone. Ndikungoti ndikada kuti ndinyatsogara nguva yakareba ndakagara pamusoro apo ndiri papo. Tichazoita interview navo one by one. Munoonera imi, let me make it a content one day. Ndopauya apa vakazara. Ndobva apa ndokutaridzai. Ndobva apa ndoenda pane imwe position. Ndati munyatsoona tikutaura one town ka. One town yetu taurai. Ndoenda pane imwe position. Ndobva boy papo ndoenda pane imwe position. Ndoenda pane imwe position. Mundu one town mundu dzochera vanhu vaemployer vacho vanobvepi. One town ish. Yatukutara nezvayo. Rustenburg is a small town. It's not a big town. It's a small town. Tozobvapo tobvapo papa tozopinda kune mamwe matauni anenge achina matauni kuti chiimagine kuti kana kariswa mudi kudai ko kune mamwe matauni kwakadii. Majority yevanhu maZimbabweans the resources wasted. Yes, Sasha. Kunda kunosvika kuningirikiri kuBeit Bridge, it could have helped somewhere. But no. Ndopana kuti Marika kana takakesiwa kana takatukwa kana takaita seika, Mwari ngatitire nyasha. Mwari ngatitire nyasha. This is too much. This is too much. Mwari ngatitire nyasha. Munhu akaroya Zimbabwe akafa. Noti dei anga aripo. Dei anga aripo. Aitinzwira tsitsi. Serious. Hello. Should you say? No, I cannot talk about Pretoria because I'm this. As small as it is, and ndikakutaridza imuone namba dzevanhu vanenge vakagara muroad. Ko kuzotona Pretoria ikoko, matani maumbai. Kune kwakadi. Kune kwakadi. No guys. Murikuona pakawashi pandiri kusvikapo. Pane mukadzi muzimba anoshanda ipapo. Anenge atori ipapo. Antika tumela achisuka motikari. Ani muri kunzwa. Ndimai vakuru. Chekuita hapana.
vanouya muwinter imomo vanenge vachizisuka mota muwinter imomo vanenge vachizisuka mota hanimaona hauna choice gaili furenepo ndinde kusaidi koko wrong side ari kufambira but let me munyatsoona zvandotaura want you to see afu dati munyatsoona afu let me go back to the right side. Hello. Hand maona. You see? You see what I'm telling you? Maona ndo ndakutaridza. Maona. Mashona. Vari kusuka mota nhai vakasiya vana vavo kuZimbabwe vauya kuno kumagana pastures hakuna basa. Now she has opted kuti ndinosuka zvangu motikari dzevanhu. Remember muwinter guys, mvura hadzidzisiwi mvura, vanosuka zvakadaro mvura vanoibata mvura iyo kuchitonhora ikoko because vari kuda mari. Ukatarisa salary yacho yavanenge vachipiwa pamwedzi pada vanogona kutopiwa 1.5 kana kupiwa peka kunzi 5 rand per every mota kusvika mwedzi wapera. Ndo dzinenge dziri mari dzavo. Saka you have to be very, very grateful nezvamunowana guys. Be grateful. Vanogona 5 rand per mota handika ne commission handiti depending masutu kangu mota ngani ma 5 rand matarise pane pekuti pakati pemwedzi handiti vana mari dzekuwasha mota idzi. Ndosaka dzimungu achizotenga zvimavacuum izvi nemazvima pressure pump izvi kuti unowacha unosvika wega kumba kana waitawo mari wenza ukawasha handi muri kuona. So pakupera kwemwedzi vanenge vane mari. Ndoda kuti iwowo wanga uchikomblena nhasi kuti life yangu haina kumira zvakanaka, Mwari hamusi kundigonera uone zviri kuramba. Survival of the fittest, but zvese izvi zviri kukonzerwa nechinhu one, zviri kukonzerwa negovernment yedu. Government yedu isiri kugona kutifungirawo isusu, isiri kugona kufungira majority guys. Iko zvino vari kutiza, vanhu vari kutiza chienda kune dzimwe nyika. Mukana wakabuda guys, tizai murove pasi, rovai pasi. Mukana wakabuda rovai pasi, just because chokwadi taiti zvichanaka. Taiti kuti munomu vakauya baba vedu vakativharisira munomu, vakativharisa kuti muvhare apo neapo neapo, vharai apo kuti gedhe riya taipinda tichijamba hatichapindi. Chero ukapinda nepabhodha ukapiwa 3 months dzako, 3 months idzi dzinenge chinzi dzikubvumidzi kushanda. Hanimaona, ukaita munhu neuroi watinawo mazimba, ukaita munhu akuripotera kuti pakati andimaona pane muzimba ari kushanda, pakati pari kushandiwa andimaona, vanenge vachikutora voti tione working, ningwa kudiwa general work permit, tione work permit yachona. Work permit hauna, une mazuva akubvumidzi kushanda, mazuva anenge achiti enda unoshanya udzoke. Hani munhu tinongosungwa still kunzi kushanda. Employer wako naye anobva asungwa. Hani maona, employer wako naye anobva asungwa. Zasikanaka, zvorwadza izvi pafair zvorwadza. And we can't blame South Africans guys for saying kuti vanhu havangadzokeri kumusha kwavo maforena tichamadi, because chokwadi nyika yavo it's now swamped nesu. Forena rese pasi rese rinopinda muSouth Africa, ropinda muUK, ropinda muAustralia, ropinda muCanada, ropinda kuAmerica, pasi rese. Hanibona, so kune mamwe macountries kuri more strict ya hakupindiki zvokumhanya senge mafirst world countries aya. South Africa is an easy way. Saka munhu wese ari kuti zvuru South Africa. That's why you see kuti economy South Africa is now going down. Ativa shori tara chokwadi pamberi pamwari kwakanaka. Ativa shori kuti vati budai, because ivo kwatisa chokwadi majority yavo vakagara kudzimba havachawani mabasa. Why? Because ivo vanoziva kodzero dzavo munyika mavo, vanenge vachida mari dzavo dzavanofanira kunge vachipiwa. Kosvika isusu maforena
ndikuziva nhamo yangu ndikuziva ndakasiya kumusha panofanwa kubhadharwa 200 rand per day ndosvika ndoti ndipei kana 75 rand per day saka murungu anotorani murungu anotorani handi muri kuona vanotorani because that's what we are doing panopiwa varumbwana vanhu vekuno vanokudza vanhu vemuno vanokudza kuti even magadeni vanokudza kuti soda kushandira 250 and 300 per day zimba rikasvika rikudza kuti ndipei 100 saka murungu would go for the cheaper labor handimaona saka havana kushata havasi wrong guys. The same way tiri kuita isu kuti hatisi kuda machina munyika medu is the same way yavari kuitawo ivo kuti hatisi kuda maforina munyika medu. Very right 100%. Hatimboshori maSouth Africa isusu tovashora SIS MELLY president wavo anosapota mbavha. Tikutaura vana veSouth Africa titaura zvapresident isusu. Tikutaura vana maSouth Africans. Zvapresident dzatove rimwe drama because we all know kuti mapresident avanodla vese. Tikutaura maSouth Africans president hapana jeri akambobuda achiti maforina ngaende kumusha kwavo. But maSouth Africans vana vemunomu every day vari kuchema nekuti ngava maZimbabwe ngadzokere maMalawi ngadzokere machangani ngadzokere chi andiona because havasi kuva kutokomplena vatotaura kuti nyaya hatina mabasa eda kutogwa nevanava. President will never say such because basa rakanaro andimaona. So maSouth Africans vanhu vemuno hativapi mhosva ndochokwadi chaicho chiripo. Mabasa avo takatora ndochokwadi takatora mabasa avo ende havana vari zvine zvakungozvara vachitemba grant ende ndakatarisana zviri kuitika muSouth Africa munomuka grant inovharwa manje inenge isina mari yekupa kuzvara uku manje inovharwa grant manje grant inovharwa vanenge vasisina chekuti vabhadhare vana vanenyaya yekuzvarai vari kugara mumukuku ndochokwadi vana vemunomu vari kugara mumukuku vanhu vemunomu antika mafertilizer akaya munomu akashanda akaita chichi anonganza mari otenga masidzimbai. You can't blame them. We blame our own government isusu kuti they should be iko zvinoona mazambenzi achina basa nekuya kuSouth Africa. Mazambenzi havana kana basa nekuya kuSouth Africa iko zvinezvi havana kana basa nekuya kuZambia kuno kumaZambians. Nyika yave yakagadzikwa yanaka opportunities mabasa they are being created uko vari kugara kunyika kwavo iko zvikoro vanhu vakutomhanya kuendodza kuZambia. Ndozvatiringochemera kuti Zimbabwe yedu iite. Zvinoita sei? How is it going to happen? Tozviita sei? Ndiani muZambia unomona fambai munogona kusangana uchaoni maZambian sezvaanga ari before. Vakatukuta vakadzokera kunyika kwavo. They've gone back. Isitatotanga futi kuti zatichinda futi kuZambia ikoko. Takutotaka kuteverawo kuZambia ikoko. Isusu. Manje tenge tazara muZambia patodzingwa muSouth Africa. Tazara kuZambia zvokuti Zambia inenge ita chadiwo. Hello. Techinza chadiwi futi Zambia ikoko. Pacha iko panodzingwa vanhu munoka. What is the nyika iri easy kuenda ndeipi? Zambia handiti hakudi zvibinge zvakawanda. Takuenda kuZambia. Ndokwatinge takuenda. Manje Zambia chene tanga chati accommodate right now. Isvika pakuti aiwa vamwe ngavadzokere. Mawandisa zvati chikungoitwa muno takambotanga tichidiwa muno mustereki iko zvinoita kunzi bvai mudzokere kunyika kwenyu. Thank you Joy Aisha. Thank you. South African government we can't, but you ask isusu senyika what are we doing? We are trying by all means we are trying kuti titaurewo chite chipa tozviita sei because hatinzwiki hatina mavoice. Iwewe Joy, what do you think we should do? Joy Aisha, iwewe, what do you think sesema citizens we should do? Because you are also a citizen. What are you doing also to help the country? What are you doing also to help as a country? South Africa atitomboyi blame maSouth Africans atima blame zvechokwadi and the government ati blame but isusu seMasouth Africans mubvunzo wakanaka watagwa naJoy. What are we doing? Kana tichibuda tichitaura kuti zvedu zvanaka kumushoko ndozvatigona kubuda tichitaura but tichiona tuna zvinhu zvakaoma. What are we doing? Isusu sema-citizens, me and you Joy, what are we doing? Zambia no sunga. Okay, I don't know hangu zvokusungwa. Alright guys, indasvika. I'm home.
saka I'm cutting the life. Handitika I'm cutting the life, guys. Tasvika tozosangana time nasi Friday tichimboita hedu mvenge yedu time handitika tozoita hedu mvenge yedu time. Mwari wakutichengetei, Mwari wakuitire zvakanaka. Mhuri yekwagere mapanzuri sorry yenyu. Hatisi kuti ngatikudi tichingoti nyaradzwai naMwari panguva inoi. Handiti maona.